ndokaitimbwe mabi angu ndauya nunhaudzo manhoko dzanyasi muso muvhuro zuva rochimakumi mairi nopfumba mwedzi uno wakurume munhau dzanyasi wachina wagoisiwa pamberi powanhu vomuzimbabwe pakupuwa kamushonga kodziwa mupengo nehurumende paribagoziva kuti sei zviri kudandi asi wakuruwo vari kuti kwai ndo zvawakabvumirana nochina pawakapuwa kamushonga kodziwa mupengoko idi pakanyangara apa tindori panyaya kamushonga kodziwa mupengo pepanhau roherald raburitsa iro kuti kune vazhinji vakuita zvokutenga makadhi okuratidza kuti wakapuwa kamushonga iwe waribe kukapuwa izvi zvinotorwadza kana zviri kuitika asi tinoimba kuti zvichagona kupedziwa kwacho kwaipo kare kuchagona kuita pasipoti kopa dande mutande kanogoseenzesa michina yemazuva ano yemakombiyuta kuti kazive kuti mbani agopuwa kamushonga nombani haribe ipapa wagoti iko kamushonga aka kanenge kakabatanidziwa nhamba dzochitupa dzomunhu ega egani anenge apuwa. Kana takambofunga kuti kuhwisana kwamonzora pabodzipona maikupe kwapera tainge tichitoona manyepo kureketa kuno kwai maikupe wakatoisa kumapurisa kuti wari kuda kuti wamonzora wagorekete kuti wakaisepi mari yobato rawo yawanga wapuwa kubva kuhurumende inosvika iyo mamiliyoni 6 ipapa paribagoziva kuti zvichagotekaira sei sezvo wese wari kuseenzesiwa nowakuru wehurumende. Heno mabi yangu ticharamba takalingitsa tigokunyepai. Bato roZANU-PF pabodzipono kamba yawamunangagwa yagwarashiwa anonzi Alam Mpofu anga ari mhiriyo mberengwa yodzasi kwai mudare reparamende mondi anga ari kumhanya kuti koitiwe iya mutemo unoda kuisiwa wokuti wanhu wanzi wanofarira nyika ndowapi newasingafarire nyika unonge uchipfika zvinhu zvokusununguka kwewanhu. Ipapa pabva vaburitsapo kare kuti kwai wanomirira mudare reparamende wawanditsa wakuda kuti waitirwe sarudzopo kare zvokutoti boka rinotekaidza nhau munyika rozek ribe kana chariri kureketa asi rakufanira kuti richirekete kuti zvinhu zvitekaire zvezvinhu. Kwaburitsiwa masoko nyasi wokuti wana musoja anoona mapurisa ndo wamwe wanhu vari kutambira mari yakawanditsa kudarika wamwe wabasa wehurumende kwai wana musoja wagotambira mwedzi wapfuurayu mari inopfuura zviuru 30 zvomadhora apa waraidziwa wamwe wari kugopuwa zviuru 15 bedzi. Zvinotorwadza mabi angu kuti anyanyokosha mbaniko pauwiri hwawo. Tinoziva iri kuti wese wakakosha asi kohoko naye kukowasiyanisa wakuru wehurumende waribe kureketa nezvazvo. Boka rinoita zvokutsvaka chokudya kuvanhu pabodzipono kuringa zvokurima kwepasi rese World Food Program pabodzipono Food and Agriculture Organization zvareketa izvo kuti vanhu vanosvika mamiliyoni 2 ano zviuru 400 zvovanhu vanogara mumadhorobha omunyika medu waakuda chokudya kwai kuramba kwakatsikirirwa anodziwa mupengo kwaita kuti vanhu vareke kugosenza mabasa avangu vajaira kuzvisenzera ayo aita kuti wakuware nonzara kureketa kuno idi pakanyangaritsa dai wakachiboya chokupa vanhu kujacho. Chikoro choGateway chakapaziwa chikabihwa mari yokuamerica inosvika zviuru 250 kwaiwana mbavhawo wagoita zvokuputitsa nozvimbambaira zvinoputika izvo zvatoita kushamisa kuti kohoko nai wachichengeta makutukutu ese aya pachikoropo asingaende kumabhengi. Vanotekaidza zvemutambo nomadhirama wenama wakaita mabiko okugopa mubayiro kuna wakagara warimo mumadhirama muno zvomutambo. Lavmo Majaivana ndiye akatora mwoyo wevanhu vazhinji paagoimba kambo kache kanonzi Saiwela. Tinoramba tichiti izvi zvakanaka, izvi ngazviende mberi. Umwe akambenga ari musoja Kenneth Mhlope akajiwa pakaitiwa sarudzo dzokuHighlanders naJohn Ford Sibanda. Toramba tichitenda kuchinja kwowanenge vachitungamira ku pai Zimbabwe ndio yega nyika yedzasi kuAfrica yanangana nokuenda kuCameroon kumutambo wenyika dzoAfrica.
toramba tichitenda izvi tichiti zvakanaka zvienderere mberi. Asi murayiridzi wechikwata cheZimbabwe asiya vanhu vese wakaita kushaya pokuringa ari kureketa kuti achada bagosenza nevamwe vatambi venhabvu vanga varibe kupindura zvaanga watumira tsambadzo, achiti achapindura bedzi wakanga wandomupindurawo. Idi pakanyangara tiringe hedu dzopasi rese. Kwai South Africa kureketa kuno vanhu vapwanyika mwoyo nokuda kwokutadza kwavo kuenda kumakundano onyika dzomuAfrica onhabvu oAfrican Cup of Nations. Ipapa tiri muSouth Africa pokare dunhu ravo rodzauru yokumadoka zuva wati iwo wagopa mapurisa avo anoita zvomugwagwa tumakamera twokuti vagoboye zvinenge zvichiitika pamunhu ega ega. Toramba tichitenda izvi nokuti zvakanaka. Kamugero kozvikepe kopasuwezi kwaikavhuhwa pokare wazokwanisa kubvisa chikepe cheEver Given changa chakapfika kamugero kam. Toramba tichitenda asi wati svondo richatopera waribe kupedza zvikepe zvazvamirira kuti zvigopfuura ipapo. Kambani inobika mishonga yoJohnson and Johnson yati iyo ichagoita kuti paboyeke tumushonga todziwa mupengo tunosvika mamiliyoni 220 kunyika dzomuAfrica dzese. Toramba tichitenda wamasiyiwa wari kutungamira iri basa. Kwai kuchaita dzimotika dzinoseenzesa mhepo yohydrogen inenge iri kuita kuti mota dzidzi dzichekaire zvakanaka. Kubva gore rino America iri kuramba ichienderera mberi nokubudirira. Tinoimba kuti tichazvikonawo. Avo wakauraya George Floyd gore rapera wanzi wakupinziwa padare kureketa kuno. Toramba tichigoringa tigokunyepai kuti zvichategaira sei. Takadaro mabi angu togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Wonhawu.